Makadi, Madam Boss. How are you, my sister? Thank you so much for supporting Road Angels. Tauya kuchiva tango kutakurira. Jimuni maki. Ndinonera kuti ndiyo iyi. Tafonerwa ndiyo AED 4458 nega. Tangofonerwa tikanzi tiwe kuzotora mota ino ipanapa yafira panapa. Mungaita idea kuti inofana ndiyo mota yacho ndiyo. Aizvi nai Madam Boss, isu tinenge tisingada kuti titoone kunge maakuta mafanizi nesu naika. Isusu tapisa fuel kubva uko tikati tiwe kuzotora mota iyi. Samufana kutipa makey totakura mota. Naika. Inini ndisingade kuitirwa mafanizi panapa. Imi handisi kutaura nemi amai mukuzvinzwa. Handisi kutaura nemi. Awa Madam Boss awa. Ndiwo wandi kutaura nawo. Don't reject us still. Ngapi ni mkate? Takuti kudi panzapo. Takurira nakudi iko zvinezvi. Imi makutoita zvokudya ini panapa. Muri kuita zvokudya musikona zvikuitika panzapo. Uyo asi kuziva kuti ndiri Jah Prayzah. Ungatangira nevana kuzoti ndini. Guys, so sorry, man. What do you say? Isso joga isso mesmo. Não é nem bibi nem. Mas como tem que kutoiwe kondaita sei. So mission race kuya kwese kwaita kunoko.
Those are having guys. I will not meeting your room with nice pana. Stand up because in that only content. Yeah. And this stuff up real quick. Yeah, that's it. So I'm talking to the office when I go now politically, one at this, one of my projects, and then we take it from there. The winner. Mr. Mdiwa. Yes. Thank you so much for supporting Road Angels. Yeah. I will meet us. My keys not Ayo, it's already my keys. What do you mean? What you give them my keys? Keys for what? Come see my phone. I'm going to do here. Mr. Mdiwa. Unze ningiriki. Neo man. Atineta zokwestra nango na Mr. Mdiwa. Huh? You're a number one bullshit guy. What do you mean? This is Road Angels, my brother. This is Road Angels. I see more company. This is bullshit. This is bullshit, Mr. Mdiwa. This is not hip hop. Mr. Mdiwa, this is not hip hop. Huh? I didn't know to take a motor. Go phone call. I see. I saw. I'm just come on. I'm just. Number I'm going to know here after Russian. Ne is Russian. Mr. Mdiwa. Number is Russian. Ayo, number in about. Number in Come on, I'm going to Jah Prayzah. Ai, gosto de ganhar, tá com batata, com comida. Ai, já. Ndara ndona mabanana. Arita mari kwa mabanana. Dolari 15. Kondo unataka nda test. Dongaira muda test. Then time number tester one. Afro wamboya, Afro. Banaruna kai. Banaruna kai. Mano. Chimbobata kandi ndione kudya kuti banana rangu shamwana. Banana kuna kai. Muda yese boss. Tuzo kumara. Banana runa kai. Ayo. Banana runa kai. Ayo, tura shamar. Banana runa kai. Ayo, tura. Kai. Banana kwa kai pa.
Ichiko ichi mamai. Ipo topere. Ndanonge parachute kai. Arisi parachute re mama. Oh, uta mari. Matia de mari. Ayo imishtenga drink manje nasi. Nasi mumbotenga drink mama. Boys ram. Mungangogona kuti uchapanzwa kurwadza kwapachakuita ndokusira itrend man. Uchapanzwa kurwadza pakachakuita. Unoona zvanetsa. Itaya tone mike. Ita uchapanzwa kurwadza kwapachakuita. Uchapanzwa kurwadza pachakakuita. Aiwa man. Uchapanzwa kurwadza kwapachakuita. Aya matadza nungozi yangu twende yacho bata masadza aiwa. Bite bro. Muchapanzwa kurwadza pakachakuita. All right here. Ibom dala bro. Heavy. Bakadiko ala mai. Zirikufamba. Alright. Ini Ndinonzi Ngirozi Yenzira. Ndaona mukutengesa mafrizi tanditi. Mzipe kwa wani. Ama ifrisi jenye runa kai. Ay, ifrisi tukuna kai. Ndrimbenga. Ama ifrisi jenye runa. Ifrisi jenye runa kamai. Azi ndimuna gazira. Amzirimi. Amai. Ifrisi jenye kunaka. Ifrisi jenye kunaka. Munide kuti azoe because mwana ke kuti iso. Mungoza mfinishi. Ututanga unaka so. Azama aya mufana kwaita $10. Thank you. All right. My sister. All right. Seguro. Jurisei. Upenyu wakadiwo seguro. Ini Ndinonzi Ngirozi Yenzira. Vulame makadiwo. Museke mtemere. Reke kudaro kanzeguru mabaita amai wangu ndiseke mtema kai. Aiwa ndaona sekuru wangu. Ai gani kusire chekuti musare ndangonzwa kunwira ndikati pane ropa rangu. Sekuru. Vulame. Tengai madrinki mutengera wazukuru esa wasikoro yechifara wasekuru. Mamune pipi. Oh yes. All right. Umunotora pakona. Wasikuru yenyeresera wasekuru. Nice sekuru. Ndizvo zvoka sekuru ndozvinoita kubereka ka.
Ah, alright, sekuru pane pinches yandotombonotenga pamusoro apa. Njaya ndichikuona ivhu ramai. Ndirikubvenda paPerfect apa. Ndidari kuone pano mbuya. Kwazoi kana. Zita rangu iri Ndinonzi Ngirozi Yenzira. Tiripo mai. Tangotirega tipure tono tingadye chiko chiri pano apa. Aya matombo hazi emimba here aya mbuya. Matombo emimba ndo anodya izvozvi. Akomana. Chiko chimwe. Zvino mune koiwa maputika. Maputi. Mirai ndivhure kamnyatsotora kupikita mutombo Aiwa ndatotora iyo nama yayo. Mama maputika zanunaka kana. Oi. Mirai nyaya chenji. Ndimana kuleta mafuta yazi kana 200 eraya mai. Aiwa hapana chenji. Ndinoidi chenji pakadai. Utaona na mai. Alright ka. Esa scan. Murize. Dibiwa number dzenyu. Dibiwa number dzenyu kana scan. Kuma.